kusangana zvakare pano paDestiny TV. Zita rangu ndinonzi Stella Mumusha. Zvichiteera nyaya yenjodzi yakwira muno muZimbabwe yevanhu vanofamba netsoka vari kutsikwa nemota. Nhasi uno veTraffic Council Zimbabwe vatora mukana uno wekuuya panga pachipendwa pedestrian crossing vachidzidzisa vanhu zvakakoshera kuti munhu ayambuke panenge pakaiswa mitsara yewhite iyoyi. Nemadhiraivhawo vakurudzirwa kunzi vave vanotedzera mutemo iwowu wekuti kana vachisvika papedestrian crossing vave vanoderedza kumhanya kwavanenge vachiita. Vachitaura pachiitiko ichi, Managing Director weTraffic Safety Council of Zimbabwe Vamunesu Munoda Wafa vati nekuda kwekuwanda kwenjodzi dzevanhu vari kutsikwa vari kukurudzira kuti vanhu vese vayambuke nepa pedestrian crossing. Chaita kuti tizobatana nezinara tichitungamirirwa naHonorable Minister Mona kuti timake panokurosa vanhu saizvozvi ndechokuti takaona kuti kubva paholiday yeChristmas neino yakapfuura yeIndependence neEaster takaona kukura kuri kuita uwandu hwavanhu vanofamba netsoka vaakurohwa nemota mumigwagwa yedu. Tikaona kuti chimwe chiri kukonzeresa ndochokuti vanhu havachadariki nopano pakagadzirwa kuti vapfuure napo. Saka takaona kuti zvakanaka kuti tivandudze panzvimbo dzemapedestrian crossings dzinova ndidzo nzvimbo dzatinenge tichitarisira kuti vanhu vachipfuura nepo vanotyaira mota vakatodzidziswa vanotozviziva kuti kana vaona pane pedestrian crossing vanofanira ivo kunge vachidzikisa mafambiro avo. Saka tinoona kuti ichi chinhu chichabatsira kudzikisa njodzi mumigwagwa yedu kana vanhu vese vakateerera. Muchaona kuti chirongwa ichi taita kwete muno muHarare chete asi madhorobha ese zvawo tafamba nechirongwa ichi. Pari zvino ndinodavira kuti nyora mapedestrian crossing angatopfuura 60 pakati pe60 ne70 munyika yese zvayo uye chirongwa chichiri kuenderera mberi. So but chikumbiro ndechokuti kana isu tikanyora vanhu vakasapfuura vakasafamba nepo hapana zvatinenge taita. So chikumbiro changu chokuti vana veZimbabwe dai tafamba tikadarika nzira dzedu nenzvimbo dzakatarwa kuti vanhu vadarike nadzo dzinova ndiwo mapedestrian crossing. Chechipiri ndokumbira madhiraivha vese machairi vese kuti tidzokere pakutevedzera mutemo wokuti kana tosvika papedestrian crossing tinodzikisa speed yedu totarisira kumira kuti vanhu vapfuure. Zveche zviri kukasika kudzima. Saka pakadaro ipapa pande api matanho amuri kutora? Chekutanga pane zvamataura zvezvikwangwari muchaona kuti chirongwa chino chiri kutouya nezvikwangwari zvinenge zviripo zvichadzikimikidzwa pamapedestrian crossing pedu. Chechipiri nyaya yokudzimika yamuri kutaura tamboikurukura nevanoita basa racho. Tsika yakanaka inoti vanofanira kuti vapedza kunyora kana kupenda mutara pokwana maawa anokwana 2 pasati patanga kushandiswa. Dambudziko ratiri kuita vanhu vanotora mugwagwa wavo vongoti uko kuri kufambwa uko hakufambwi vachingopedza diviri vakutoenda diviri. Saka chizhinji chinoitika inotova tsvina chaiyo inenge iri pamusoro pemaking yedu. So tiri kukurudzira kuti aiwa tinoziva kuti zvinombokanganisa kufamba kwavanhu but zviri nyore kuti zviri nani kuti timire pa2 hours idzodzo vanhu vombokanganisika zvavo tozoita mwedzi nemwedzi vanhu vachifamba mugwagwa wakanaka.